Varuko imbo simukainda kutumwa naMwari kunze ndembovhura maziso ndimbokupai maSpiritual spectacles. You can get up, Messi. Nevari pano zvakare. Kana uine muroi wako ndiri kukuratidza nhasi. Ndiri kukupa simba rekumurwisa. Ndiri kukupa simba rekudhila nevaroi vako. Ndiri kukupa simba rekuona pane goridhe kana uchiita zvemining. Ndiri kukupa simba rekuona mbavha kana wakabirwa. Ndiri kukupa simba rekuona zvakavanzika nezita raJesu. 2 Kings chapter 6 verse number 17. Elisha andonamata kuti Mwari muvhurei maziso. Are you ready to witness the power of the spiritual spectacles right now? Simudzisa maoko. Vavhurei maziso. Vaone. Visions are opening now. Pinda munyika yemweya. See for yourself. It's happening already. Kana une zvawakutanga kuona famba uipambira. It's happening already. Don't fight it. Don't fight it. Let it flow. Let it flow. Your eyes are being opened right now. Inini ndaona muning'ina wangu akanyora mazita evana vangu vese ndobva vaisa mubhodhoro redovi ndobva vavhara kuti nyange vakapedza chikoro vasawane chavanoita. Ndine 2 vana vakaita maform 6 vese vari kuSouth Africa, Cape Town. Havana kana chavanombondibatsira nacho. Vakangofunga kuti vada kunditumira mari, vakapinda munzira kuti vanotumira mariye, vanobva vabirwa. Ndoda kuti mutarise apa paruoko pangu apa. Mazvinzwa? Mutarise kuti muning'ina wenyu akuite sei nemazita aya. Ndo pandiri kuda. Tarisa. Muri kuonei? Ane hari yaanayo. Yaari kukurunga. Pana blessing akapedza akagraduate gore rakapera. You are free. We are made up. Chetaura name. Now I'm just demonstrating the spiritual spectacles kunyika yevanhu. Kana paina ane zvaona, talk to me. Huh? Muri pasango. Akafugama varotadza chafane pari haachati. Ndiana rudaro. Aiti chinobatika mai vakavagari mumba zviti. Open their eyes right now. Let them see. Munyika yomweya. Oh, vakasuka. Rechirerereti. Atikuona zviti. You are free now. Famba tona. Enda pa front up. Yes, tell me, my sister. Waone. Tukona chembera sandizive. Chembere. All right. It's okay. Don't worry. Simsa maoko. Simsa maoko ndikubvisire mashowers iwayo. Look here. Tesa paruoko apa. Just watch closely. Ramboga tarisa. Ndau tu tarise paruoko ipapo. Tell me what you are seeing. Handizive chembereyo dzatu. Zatu. Okay, we are pato. We are. Taona mbuya vataigara nawo. Vakatichengesa kubva tichiri vadiki. Vapenyere gogo. Vapenye gogo. Vanga uchita sei? Varikutaura kuti vari kuda kuripa gogo. Kana zvisina izvozvo izvo ndiri kupengesa mwana wako handimusununguri acharamba richirema. Siyati acharamba achipenga chire vana vako vafi vakaroorwa. Listen to me. It's happening live and direct.
ndiri kuda kuripwa, ndiri kuda kuripwa. You are free now. She's free now. Okay, move to the next person. Prophet, ndikuona gogo. Yeah. Vari kusango vachitidza ngoma vachiti form 4 aumboipasi. Uri kunyora form 4 goreno. Prophet. Ndatozvikanzura. You are going to pass and you are going to bring a testimony. You are free now. Where else? Ndangoona mota yababa wangu vari pamberi pangu panzira yavo akachita vari kuenda kun'anga. Kubva ndo vasongopera zvakadaro andinazonzwisisa tozvafamba sei. Ana ndana neka language kekuti kumasowe kuti kana zvazopera zvakadaro kuita sei. Ingotaura zvaona. Zvozoti zvapera zvakadaro language kako. Akanyatsoita. Kana kundaratidzwa. Sitingokuvhura maziso there and there so that you see. Come here, my brother. Come here, Panama. If there's someone who saw something, just tell me. Talk to me. Yeah, ndikona munhu wechikuru but ari mukadzi. Ndikutadza zendo. Okay, we are patinyatsouvhura maziso uone kuti ndiani. Prophet, ndaona vatezvara vangu vakamira pasaidi vachindiseka. Ngosekwa zvako. Vanga wakapfeka zvako. Vanga wakapfeka shirt yeblue. Nyetira kuti zvako. We are pato. Prophet, ndaona mbuya wangu vachinditi pama-exams anditi kunyora hapana ndichadi chabuda nacho. Mune muchiverenga here wakomana mauda kunyeperana guku imi uyapa. Hongo. Uyapa. Rakaenda kutaurira chokwadi. Kupasa kunoda kuverenga ka. Mazvinzwa. Yes. Andaona mukadzi akasunga Zambia but andakuona face. Unakuona face. Une murume? Andina. Okay. Uyapa futi. Prophet, ndaona babangu ari kubata muchuno ngada kutaura nemunin'ina wavo parutivi asi hapana zvaataura. Hapana zvaataura. Mabva kupi? Ndabva kuMozambique. All the way from Mozambique. Varovere maoko.